bazi rinozobvaito kune land yatikafunga kuti tipe mayuni. Saka zvadaro ndakafamba kuenda kuofisi. Ndafamba kuenda kuofisi kuLenzi. Lenzi ndobva yati aiwa zvakakodzera hazvo kuti munoishi kupe mayuni, asi ndichauya kuzokuitai sei, kuzokupai uyupake. Saka takaramba tichifamba ndichienda kuLenzi kusvikawo iye weLenzi acho azouya. Ndobva aona pano mastructure, ndobva andifonera kuti kunaiwe Chimombe apa pawati uda kupa mayuthi sezvo yaipaziva. Pauda kupa mayuthi poingwa ndakuona pano mastructure. Ini ndobva ndati no mastructure handingazivi. Ndobva ndachishedza my secretary. Ndobva vachitaura zvavakataura noweLenzi. Asi zvavakataura noweLenzi vakatadza kunzwisana ipapo. Ndomaziro andeti. Panguva yazvikaitika izvi ndandiripo uchiona vachivaka ndakazotoitawo zvokuona because handigari padhuze mubvunzo wangu unyatsoteeresa ndakubvunza iwewo kuti pakavaka vanhu avo wakanga uri kupi, nokuti iwewo waitoona vanhu vachiita vachivaka. Pamusoro yobayo nyaya zvaikaita ndeyekuti zvinhu zvazvira kumboitika mazuva akawanda. Pakutanga ndaenda ndafambira nyaya yemastendi aya. Ini ndauya kuti panzvimbo yedu iyi yatapiwa neveLenzi kuti itwe mastendi avaitendera. Ndobva vachibvunza kuti saka tinotendedza dzokuvaka. Ndakati aiwa weLenzi ati apa ndinombotaura zvokumashure. weLenzi ati ndichauya ikoko kuti tizoona maboundaries emhumuru neBaiton. Saka pano mumwe ava vakuru vanhu vakambenge vatombovakira mwana wavo vanhu vati aimi musavake because weLenzi ati ari kuuya kuzocheka mastenzi iyaya. Mastenzi ndiyo mayuthi. Zvikuitira ndizvokuti ava vano mwana wavo uyu ndiye muyuthi wacho. Ndoda kudzoka kwauri Sabo. Pawakatsura baba rekutanga vakakuteerera ava kana vakagona kuteerera chakazoita kuti uregerera ava vachiita iwe wambotsura wokutanga kuteerera chii? Maita basa imbayo nyaya zvainoita ndezvokuti ndeitoitaura kana padare. Sababa ndakavatsurira padare kuti imi musaite zvinhu zvisiri pamutemo, musangomhanya kuenda kunovaka. Saka zvaita sekudaro pano patikazoita dare ratikaita kumusha uko ndo pakauya district party chairman achiti vanhu vakai zvino. Saka ipapo ini ndakabva ndashaya kuti akanga Sabo ndakaona sekudaro sekuti district party chairman wacho ndewandaenda naye kuofisi. Ari kupi nhasi? Ndiziva ari kupi akakuti vakaenda pamusoro ndandikumbira kuti ndizotsanangura sasekretary nyaya dzese dziri kuitika panapa kuti titangweri tizopa mayuthi pavillage pedu. Kumba kwaSabhuku kwakaenda mapemiti atisina kuziva isu sevillage, achiendeswa kuda mapemiti achidzizvo pane vanhu vapiwa minda. Saka ndopatakagara pasi sevillage kuti koivo vanhu vapiwa minda isu tisingazivi apa zvinombofamba sei. Sabhuku vakandidedza kuti mungoisere secretary ndikati hapana zvekuuza. Saka zvadaro izvo ndopatakazodedza village center vatanditsanangurira. Ndobva vataiwa iri sango tandoti riite mashops. Zvinove kuLenzi vakaramba kuti paitwe mashops. Saka vadoko havana mastenzi. Saka isiva kuti vatazona papiwa kuti vanhu vaofa letters. Saka nyaya manje tichitaura machigara pasi ndopatakawira noti aiwa azviite kuti panapo paita maofa letters ndofunga anofanira kuita matatu. Ini secretary handizvizive, Sabhuku havazvizive. Saka isu zviri nani kuti panapa tipape vana vedu ndobva tatenderana. Ndofunga tine maminesi nebhuku randinaro. Saka zvadaro zvitataura naSabhuku takabva tati isu saka vana ava tingavaite sei. Sabhuku ndobva vati secretary imi nekomiti yenyu endai kusango ikoko munochekera vana minda sekuita kunge chibatiso.
zvitokati takaenda nekomiti yese tikaenda kweke tikapa mwana yega yega panzvimbo yake titoti lenzi uye nokuti welenzi takapuwa tsamba yatinaye panapa musi wa14 September gore rakapera. Kubva 14 September kusvika nanhasi velenzi vari kungoya vachipa vamwe minda pazvileji pedu kuti pachipuwa minda tisingazivi. Ndosaka isi takazoona kuti aiwa regai vana tichivapo zvibatiso zvitokwadi tokunga svonhu rakaperera vandofa vaya kupurazo vakaona zvimba zvisingambopera zvemapango ndobva sabhuku vaya kunditora ndobva taenda kuna vandova ndobva ati chipo chikuitika panapa ndobva tati andova iyi strategy yekuti tida kuti mimuye panzvimbo nokuti mipesa pamuzi yapai panzvimbo nepamaoffer letters munouya nemaoffer letters asi vana vedu takakuti ibwai kare kare mukatidipei mari yefuel vana vese vakadzineta 60 years yekunopa andova kuti vaikochekera vana minda. Saka nanhasi no mastand haya anoita sei haana kumbochekwa koziva panyaya district chairperson isusu taona kuti taomerwa tinako kutizira nokuti sabhuku yedu akati tiende munovachekera ivo vakaramba vakati kana yamhosva ndopatichazomira nemi ndichikudhivendai. Saka nyaya yedu atadedza district chairperson semunhu weZANU-PF ndokwatinomira napo takati naye district chairperson chionei kutambudzika kakwatiri kuita pano pane vanhu vari kuya kugadzikwa patsva isu tisingazivi takatovaratidza pane concrete kana izvinezvi mupurisa wamambo akatumwa akatouya tikatokuratidza concrete tikati tione concrete yakaiswa village rese risingazivi. Saka isusu zvinofamba sei kuti vana vedu kana tati tivape apa vari kuramba chairman wedu zvese izvo zvari kutirambira asi vanozviziva kana maminesi muchitendera ndinawo musangano yese yatoita pavillage chairman vanozviziva. Chairman amai wedistrict yedu nomusangano haana simba rokupa vanhu minda chete kanzi kudzidza hakuperi. Ndaifunga kuti dai makangomaona kuti zvaoma zvakadaro muchiziva kuti kune munhu anonzi kufa Mambo ari mushamba mainge makauya kuno saka munogona kungopara mhosva kusingazivi. Inini yamai since 1980 ndakabva ndapinda mupolitics. District romushamba rakatangiswa neni ndiri mumwe wacho kuti muzoitwa brand muzoitwa sale. Kubva apa ndikakwira kusvika kucentral committee ndaigara nana ED nanga tichitaura nyaya zvomatongerwo enyika ndozvomatongerwo enyika zokuno zobudiriro ndezvamambo nakansela wake naMP naDA ndiwo vanhu vakutongerwa mozoenda kuna Nandofu. Inoda kutaura kuti district chairman haana paakapinda pasi pake ndodzokera kuna chairman kuti wakaregerera vanhu ndofachizoa pavako zvimajaka zvimapango nyaya makakutaura taitanga pano Mambo wakavaka ndevana makatema amuna kutema endeya masara 5 kwemi makapuwa komiti yenyu komiti yakwero komiti makatema mukuru wenyu mukuru wedistrict akazopona kuti vana vakanganisa maakanganiserewo mbomirana ndikubvunza vanhu vakatema maakanganiserei sisi makaita urudu kwandiri nokuchaja mesi makaita urudu nokuchaja mesi chinhu chamunoita hamuzvipedzi kuti kugara mega kana musangano chaiwo imimi pamaita izvozvo tine musangano wedu wemadzimambo we raised
kune vana venyu vanokutungamira musangano kuti vana venyu vakuzipa pokugara vakati tiudzei mambo vanhu vavo vasungemo vatukuzipa mutemo motipa vana vacho. Mukuru wenyu mi vakandifonera ini achataura zita achikumbira regerero achikumbirira vana vake nyepe kasi district chair anakuya kuna mambo wekwesaidi kwenye anakuya kuna mambo akasumuka akaenda kumukuru anotungamira kunoko achina kuti zvaitwa zvekupuwa samona mambo ndizvo here zvino ndoda kubata ndoda akakumbira rega si ndoda kubata chamene nyari kupi auya ariku iwe ndio kupindukirwa ndio chimombere bese komiti yese yakanga iri muchinja igadzirwa izvi vakanga vasingadei wewe nandofa komiti yako ndio yakapa unozviziva here ndozvawakaona ndinoda kukuudza kuti ndikupe meseji uverenge zvichinzi uyamubvise unozi chimombere uyamubvise chimombe papython pana chamuda kuti aramba ari sabhuku ina hachakwanisa kuzama sabhuku zokubvisa nokuti iva vakulozuga unayo mandikuverengeresa meseji yako iva vachisenda vamwakwa ndo vakapa kuti wewe vatanga kuzipa mastenzi avo vana vazipe mastenzi vakanzi aiwa mimingo chai toshandisa musangano umusangano usingazivi kuti kuna mambo ko vakazofonerani chamba chakatanga nani kusei muchidaro muchidinyadzisa nani nemudaro suro jena kukanganisa ende musaina kukanganisa kwini saine saine iwo unokanganisa usasekera ndikuseka enosaina uri chii kuyuthiyo uri makore mangani kuse une hunhu unotungamirani kana kuchitadza kuteera simbuvi zisachena sabhuku anokumbira kunani anokumbira kuna mambo anokumbira kunani kuna lens office iri settlement kai koi makatadza kuchita sei alright ndoda kudzopa paunoona ivhu rakanyorwa kunzi nyika yakabva nyorwa musangano iwo musangano ichi madzimambo musangano ndowenyu nokuti ndimi waridzivepo koimiwo zvizoona kupi zvokutora wazoona kupi nemusikana usasekerere kozi ndakatobhoikana newe uri mwana mudiki beta soro jena vanhu vakumidza kuchikorera iwo wapeta maoko kana soro hai enda unosaina ndupe mutongo wako kuvamwe wacho ari kuti amai mimi makatema wewe ende mwana wangu akatema ende musaina mwana wanyisa asina kuwe hapo akabuda mutongo wacho mimi muri chi komiti mna mutongo mimi ndinoda vanhu vane hunhu maiyanzva mwana wenyu imimi muchitukunya mwana wenyu chichacha kore zisabhukaniti iwo wakatobviswa kai namai vavo enda musainama simukai amai muda kupota muchikanganisa vanhu hautungamirire vanhu nokuuraya mutungamirire aripo kumupedza simba dai mwana wenyama indi mudiki dai kumezamo ndokuzvaakaita sere taura chamai ungasunza ro pamusoro inenge ndiri mukomiti yekubhaitweni pana ndaungotaura nendepekuti pari kunzi vanaaatirwa tungamiri sabhuku vanga vari achimupiwa vamuri kuti auramba kuti ndanganisiko ndo vakakutoraiza kuti endai kunoratidza vana ikoko kana mhosva yaakuzobva kuna misti ndofa ndoda kuzopiwa mhosva inini sabhuku vanga vari rega ndikudze zvinoita ava manje ndatuma mupurisa wangu ndenda novasunga iyo hana kuziva ndi mubhodzi mavo ina hapana nyaya yaunoita munodiwa nevanhu vangu uyu akabva mhaya kwandofa akaenda kwandofa nyebe ataura akanotokotoko wakanoti wanoniti ini kwandakaenda kwandofa ndakaenda kuti aya ndofa kukumbira kuti vanhu wakanzi zvakanzi zvokumapurisa ndozvandachavasungisa kumapurisa ndakwaisa hamuna kuvhurwa dhoketi hamuna kuvhurwa dhoketi aiwa ndakazokumbira kuti wawazokukumbira wanga waikumbira urani ndiri village yeti uri village yeti kasa kuti vana vatanga kuzopuwa nzvimbo vaite nzvimbo yekugreba ndiye zvanga zvabva kunani sokutsanangura kwamboita amai kuti nzvimbo iyi inomaitirwa akanga yaitwa saka inini ndafambisa kuti zvinhu zvinhu ataiwa vakomana regai tiite zvinhu zviri pamutemo
saka ndofa pakazoya ndofa achiona nzvimbo ichi ndopa akazondibvunza kuti naiwe Chimombe wanga uchiuya kuofisi iweyo uchikumbira nzvimbo yamakavaka kare here ndopa ndikati akauya zvesvondura kupfura ipapo right ipapo ndo panisiriziva kuti wangakuwana Tikuti chaimeni Chimombe nekomi amai mekomi chikati iwe ndakuregerera mwana wangu ndakuti mbudzi nato asi ndikuregerera dzimwe moto ndakuti mbudzi nato ndati asi ndikuregerera imasaina kambe enda unosaina ngo unoona zvinoitika ukona baba naamai vachitambira mhosva mwana uji wako akafanana newe anenge atadza pasi kuti ugarise mwana wako semburi manje kuti yona isundisa vabereki vako mwana wako watadza pakati inini ndikupa mhosva yenini komiti ende vana ava ndikuvasainisa pasika ndichivapa mutungo wauri nani kasi wenyu ucharwadza unorwadza zingeti ende hapana kana munhu wane komiti wandionanobvisa mese ndaifa kukubvisai asi anozviza Chimombe masapo kukubvisa hatisi tikati chi masapo katichabvisa kasi topamukwenda unokanyamata ine musaina kuzitaurawo amungambude muno musataura mamuri pepa kuitwa nyaya idzi aenda musaini amazvita paimini aenda arosaini aenda rosaina ndoti munono uyi ene chenji ada kuzisente kuwirirana ukona komiti muza panapa ndodada nevaruma vanondivhikira ene tikaona tapoya isusu tinovhikirana aningizozve ndozopaota achitungamiri vanenge vasagone kuvhikirana panapa hamumbomuna garavana anoti nonorwari kunzo kweni mamusipo pakati panyaya asi muri komiti ndongomirira kuenvironment ende mogara ukuna vagara vakala right amama tauraiza muda kubhadhara kasikizano vamuchiyani nyaya iripo zvechokwadi isusu Mambo panyaya takaita reina misamopangu pamberi pamwamidai chairman wedu akatiti endai mazviona izvo saka nyaya yekuti izonyanya kupisa kudai izvo tine nyaya dzakaitika pavhiriji saka panyaya idzi pataidzitonga manje chairman wedu vanga varamba chairman nyaya dzei dzekuba kwavo mhirizhonga dzekuba kwavo hadzikanganisi kuzobhukura muchitungwe zvakanaka ndatodzidzisa nyaya idzi hadzikanganisi kuzobhukura muchitungwe zvakanaka uyu kana ane nyaya sabhuku matadza mutonga imi makagara pasi makaona sabhuku atokurirai endesai nyaya panext dog kana sabhuku panext dog imimi maenda monosangana nasabhuku wenyu kuti mutonga wenyu musha wanu hani mazvizwisa saka imini izvozvo hamukanganisa musha wangu sumukasana sumukai baba mogara kuseri munozokudza muchabhadhari ava ndo vatungamiriri venyama vakaora sikagone kuti zvikuru neveni vachajeki vachajeki vachajina ndofunga inini vanochema ndo varikupa kuti musha uipe avana kuda wabhadharei vakuru vari mushonguri ndoti abhadharei chamukwanisa vanhu vese mukapara ndinachandinacho pene Mambo ndinokumbira orai koimi mukuru wangu aiwa zvinozouya zvinozouya ndoda kubhadharei ndeichi ndinda murandu maguma udara maita kudhara maguma $10 imuda mumadzimambo anochaja zvokuchaja zvinda timuda kuti rabhadhari sabu
Sorry, ini ndindaita kuti nyaya idzi ndichizifambisa ndichifungidzwa kuti vabi angu ndinawo tipiwe zvinhu apa napa pamutemo. Wazozviona kuti hamusinesi. Ndabva ndazozviona kuti mungwana hatisi tesi. Kusango ana kufambira kwezvozvino. Anogara kuno akayobva itondo pamusana. Aiwa akauya. Akauya. Mufunga kwenyu aingofamba. Akakupa masamoni mangani. Vana 6. Samoni wanaita mari. 25. Komiti ina vanhu vangani? 7. Vaise mbudzi nadzo. Pamusoro changana. Simbota fanira. Ndachifungwa muchavesina. Pamusoro changana. Uyoura kushora kudariro. Munhu akafamba azokupa masamoni. Mota muna chamunacho. Kana utungamiri. Ndizvozvo name. Mene munobatana kuda mbudzi nadzo kubva kukomiti. Handizizvuna rini. Mene munobatana nevana venyu vanga mapa yavo. Or else munhu wega akatema muti wake futi dzora sikutura munoverenga miti mingi munoverenga miti yavakatema izvo vapanzvimbo modzoka imi muchitudza kuti vakatema 20 times 40 mari munondidaveri ene munoisa mbudzi dzangu nhatu ndoda kudzona next dare ratinouya ende motonga mushe kana wakuuya kana wakuuya unouya nasekretary ava mai angu kana mumwe wavo kana mai asakwanisa kuya usatunge bhuku madiri aunoitsaumba kwavo asi zvinge zvataurwa mutemo. Makatuka ndofu. Makamutuka ndofu. Kana muchida ndokuti mudzoke next week makutungana nandofu. Ndozvamoda ine committee. Weteka. Bachikorera. Wakatuka mulenzi officer wacho. Maimutukirei. Zumbo ndenyere namwe. Nemwe. Kune vanhu vatatu chetonopaledza. Maita damudzi. Iyo sabu. Iye anoziva kwa mambo iyi. Wesi pane zvimwe zvinhu damambo. Mambo vanogona kutaura nevelenzi vacho kuti ndine vana. Andinawo vari kuda pokuita sei pokugara. Mbudzi wangu kupedzisa makusumuka maibishwa nembudzi next time. Hamuna mvura matadza muupenyu. Mutadza general tadza. Matadza. Aiwa ndati hamuna mvura matadza kana kumba kwenyu ngotadzawo zvavo. Aiwa mutadza kuna. Mutadza kwewe unobva watadza. Tata mutadza. Mambo tadza. Aiwa mutadza kunohloya. Kwevingu. Kasi ndozoti sabho kwenyu akatadza Steve. Ndikuzviziva. Ende haana kuya kudai. Ndoziva nyaya dzinoitika kwenyu kana muchitora kana vakadzi vanhu munozviziva. Achataura. But anyway, ende munogara zvakanaka. Iwe sabho kanyenge mukadzi wangu. Wanzwe. Ndosaka kufumuka. Akufumuka ndio nyaya dzachambona ndizive. Ndosaka kufumuka. Saka ine angoti mese nekufumuka kwenyu. Wazwa kufumuka kwasabho kumaifa kugara pasi. Iwe usarambe kuti vamwe vachikutsuro waitsurika aiwa imirira danda ndichadaro vanhu we kundoregererwa wotunga dundu zvakanaka kunyepera maenzi nyaya yangadoita nezvayo Mambo matopedza. saka ndaida kuti mubvume mhusa dzechida waine mbudzi Muri 7 manzi mbudzi na kwenda berazi pamuri papaita kuna kana mapedza izvozvo mozouya kutana ndofa mazinzo mubhadhara samoni redu vabhadhara nesamoni aite chemari vana vese vamuka panzvimbo vakapa masamoni vava nemari imowa nembudzi kana musingade ndokubvisa inezi ndine right yokubvisa ini nemadiro angu asi handisi kubvisa sabo saka musingade maoko tonga kunonakidza kunyepe muda kubviswa ewe nembudzi dzangu sunga ime nembudzi mbudzi mbudzi inodhurawo i50 amai chikwema hatichide chikotora uyai nembudzi dzinobara